Mindy Fambene misejakai Tainoki Mubateru Okorangu Ditauri Ranenemi Kananzira Yoshaikwa Tenzi Bumaindi Fambenemi Handingambo Fambindega Duturiri Kuvuvuta Mirabuya Kateiwa Wavengiwa Nondieza Ese ayam Matambuzo Tenzi Bumaindi Fambenemi Kusimandi Pazororo Jefasiji Noanando Dozo Famba Nekushinga Dotakura Uchinjiko Dakarandi Onezioni Tenzi Bumaindi Fambenemi Kutimandi Pazororo Jefasiji Noanando Dozo Famba Nekushinga Dotakura Muchinjiko Dakarandi Onezioni Tenzi Bumaindi Fambenemi. Is my name written there? Tenzi andinangise Fumate pasipro Ninoche makupinda Mudanga kumsoro Utambare umambo When you were kudenga Mundi uzemponesi Kutinda kanyorwa Kuziva kutinda kanyorwa Mutamba Yeupenyu herenda kanyorwa Kuziva kutinda kanyorwa Mutamba Yeupenyu herenda kanyorwa Ikamala milipali Wikamala milipali Wikamala mi Oh, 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 oh Ikamala milipaliwe Ikamala milipaliwe Ikamala milipaliwe Ikamala milipaliwe Ikamala milipaliwe Ikamala mi Oh, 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 oh Ikamala milipaliwe Ikamala Ikamala milipaliwe Hey, hey, umuzi okhanyayo Ozindlu zimhlophe
kutinda kanyora mutsamba yeupenyu erenda kanyora. Kwaziwai vana vaMwari, mufaro wedu kusangana pashoko raMwari. Shoko raMwari rinopa uchenjeri, rinopa mufaro kwatiri tose. Tiri kufamba nhasi nenyaya yedu inoti iyo, unoda kuti ndikuitireiko? Unoda kuti ndikuitireiko? Jesu anobvunza mubvunzo uyu kwatiri tose nemhaka yekuti ane hanya noumwe wedu, nemhaka yekuti Jesu uno rudo kumunhu wese waakasika, une tsitsi nomufaro kuona takasununguka, unoda kuti zvitinakire. Saka muchiona shoko raMwari kuna Jeremiah 29:11, ndine ndangariro dzakanaka pamusoro pako, ndangariro dzorugare dzisati dziri dzezvakaipa, ndo zvinotaura Jehovha, kuti ndikupe magumo ane tariro. Mwari wedu ane hanya, ano mubvunzo unoti, unoda kuti ndikuitireiko? Hakuna kwatinowana zvakanaka kunze kwokuna Mwari. Zvakanaka zvatingawana zvingabva muruoko gwawakaipa mangwana zvinotichemedza. Haapi mufaro unogara Satani, unopa mufaro unorufu mberi. Asi pazuva ranhasi wakagara paugere wakateerera shoko raMwari, mubvunzo waJesu unoti, unoda kuti ndikuitireiko? Mapsalm chapter 16 verse 11 tichaverengegwa nomuverengi. Muchandiratidza nzira youpenyu. Amen. Mufaro wakazara uri pamberi pangu. Paruoko rwenyu rworudyi pane zvinofadza nokusingaperi. Muchandiratidza nzira youpenyu. Munoda kuti ndifare. Paruoko rwenyu rworudyi pane zhira youpenyu. Hakuna chakanaka sokugamuchira shoko raMwari nokupuwa zhira yaMwari. Zhira yaMwari ino mufaro. Unoziva Jesu kana achitaura kwatiri anopa vanenge vakumbira. Saka aino mubvunzo, unoda kuti ndikuitirei? Pana Matthew 7 pavhesi ra7 pana mashoko anotiwo, Kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Nokuti mumwe nomumwe unokumbira anopiwa, unotsvaka anowana. Mwari ngaavongwe nokuverengwa kweshoko. Bhaibheri riri pachena. Mwari haapi vasina kukumbira. Kana okumbira kuna Mwari, waziva kuti Mwari une zvose, waziva kuti ndiye musiki, ndiye baba vako. Haafari kuona wakasuwa, anofara kuona wakasununguka. Asi anopa vanokumbira. Haatariri kuti wakadzidza, huna kudzidza, une mari, wakachona, unoda tose, uri mwana, uri musikana, uri harawa. Bhaibheri rangoti kumbirai muchapiwa, tsvakai munowana, gogodzai munozarurirwa. 8 ikatsindira ikati mumwe nomumwe anokumbira anopiwa. Ishoko raMwari risingapotsi, rinoreva zvokwadi. Saka uchiona pana Jobho 42 pavhesi ra2 inoti, ndinoziva kuti imi munogona kuita zvose, uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa. Hama yangu inodikamwa, mubvunzo uchipo pauri. Mwari anoti, unoda ndikuitirei? Hama yangu, panguva ino uya kuna Mwari umuudze zvose. Hakuna hama kupinda Jesu, hakuna kana noumwe. Ano rudo, saka Mwari akapa Jesu kutifira pamuchinjikwa tichiri muzvivi, akatidzikinura. Tichiri kuramba Mwari, akatifira. Tichiri kumuvenga, tiri vavengi vokururama, akafira tose kuti ani nani unotenda kuna Jesu ave noupenyu usingaperi. Saka shoko raMwari riri kubvunza, unoda ndikuitirei? Mubvunzo unofanira kuupindura. Kana waupindura, ndiwo uchafara muupenyu huno. Bhuku raJohn chapter 16 pavhesi ra24 pane mashoko makuru kwazvo. Verenga munhu waMwari. Kusvikira zvino hamuna kukumbira chinhu muzita rangu. Kumbirai muchapiwa, mufaro wenyu uzadzike. Kwaina Jesu, kusvikiraiko zvino hausati wakumbira baba, hausati wakumbira mukomana,
kwaikumbirai mupiwe kuti mufaro wenyu uzadzisike. Mai hama yangu, paugere ipapa une chaunokumbira, unokumbirira vana vako kuti dai vangarovogwa. Mwari unoti hausati wakumbira iwe, kumbirai muchapuwa, mufaro uzadzisike. Vakomana munoda basa, munoda vasikana vane mipimbira mitsvuku, munoda vakanaka. Mwari unoti kumbira kuna Mwari, anokupa. Unoda kuti ndikuitirei, kumbira chaunoda, usangowira chero uchitsvaka murume wokurogwa naye. Kumbira kuna Mwari, Mwari anokupa. Hazvinei age, vamwe makore afamba 26, 27, unofunga kuti wakurisa 39, 40, Mwari unokupa. Shoko rinoti kumbirai kunashe, imufaro wenyu uzadzisike. Iko zvino vamwe vaneta nokukumbira vototi ini tsika yangu, Mwari wakandinyima. Vamwe vanofunga kuti vane chizvi, vamwe vanofunga kuti vakaisigwa mweya yetsvina kuti vasarovogwa. Jesu watiye kusvikira zvino hamusati makumbira. Kumbirai kuna Mwari, mufaro wenyu agokupai, mufaro wenyu uzadzisike. Hama yangu inodikamwa, pose pauri kuteerera nyaya iyi nyaya ndeyazvokwadi. Nokuti kuna Numbers 23:19 inoti Mwari haasi munhu, haangarevi nhema. Chaakataura haangachiitikani, chaakaronyora haangachisimbisiki. Korinde wechipiri chapter 2 chapter 1 verse 20 inoti iyo zvivimbiso zvaMwari, all promises of God are ye. Zvivimbiso zvaMwari nyangwe zviri zvizhinji sei, kwaari izvokwadi, naiye ndi amen. Hama yangu inodikamwa, tenda nyaya iyi. Unoda kuti ndikuitireiko? Ndomubvunzo waMwari. Tenda kuti Jesu anopa. Tenda kuti Jesu ndikamukumbira anondipa mufaro nezvinodikamwa nomwoyo wangu, especially kana zvakazembera nokuponeswa kwedu, nokuti tifare tichimunamata tichiti haleluya unovuya. Nokuti unovuya haramba akanyarara, asi wakamurindira uchiimba dzodze gwendo, wakafara uchiti ndinamuponesa anoshamisa, anondishamisa ini, anondibvisa mumadambudziko, agondigadzika namachinda, anondidzikinura pamuromo webere, pamuromo weshumba. Unoda kuti ndikuitireiko? Luka chapter 9 verse 11 inoti zvino vanhu vachichiziva vakamutevera. Amen. Akavagamuchira, Auika akavaudza zvokushe hwaMwari, akavanza zvokushe hwaMwari. akaporesa vakanga vachida Mwari kuporeswa. ngavabongwe. Kwai vanhu vazhinji vachizviziva kuti Jesu wasvika muguta, kwai vakamutevera, kwai nokubva vavona akatendeuka, akatanga kuvaudza zvokushe hwaMwari. Apedza kuvaudza zvokushe hwaMwari, akaporesa vakanga vachida kuporeswa. Famba nechapta iyoyo munhu waMwari. Shoko raMwari harina kupodza. Shoko rati kudii moidzokora munhu waMwari. Eka vanhu vazhinji vachiziva Jesu wasvika, vakamutevera, akavagamuchira ndokutanga. Akadii futi? Akaudza ushe hwaMwari. Number 3, akaporesa vakanga vachida kuporeswa. Jesu anofara kuona uri mutano. Jesu anofara kuona wakafara. Jesu anofara kuona uchirumbidza. Vakamutevera, pavakangomutevera kwai wakavagamuchira. Hama yangu inodikamwa, kuna Jesu unogamuchira vasina kudzidza. Kuna Jesu unogamuchira vatema vatsvuku, vane mari nevasina. Kuna Jesu unogamuchira mutadzi asingatsvaki zvaakaita, avagamuchira. Kwai chokutanga haana kuvaporesa, haana kuvapa zvavanoda, akavaudza zvomushe hwaMwari. Mumushe hwaMwari hakuindi vanovengana, mumushe hwaMwari hakuindi vana makondomu, mumushe hwaMwari hakuindi vanobata vasikana mazamu, mumushe hwaMwari hakuindi vanogodora vamwe, mumushe hwaMwari hakupindi vakaromba, mumushe hwaMwari hakupindi vanoona pornography, mumushe hwaMwari kunopinda vanhu vanonamata Mwari mumweya namuzvokwadi, vanhu vatendeuka, vasiya zvakaipa, vakakomboregwa, vanouya kuna Mwari. Apedza kuvamushidza ushe hwaMwari, unopinda vakabhabhatidzwa, vakatenda zvakatemwa nezvakatongwa naJesu. Munopinda vanhu vanofamba nezhira yeshoko raMwari. Shoko rinotiro akaporesa
vakanga vachida kuporeswa. Pabhuku raMarko chapter 10 paverse 46 teka munhu waMwari. Vakasvika Jeriko. Ndavadzidzi. Achibuda Jeriko navanhu vake. Famba munhu waMwari. Navazhinji zhinji. Bhatimio mwanakomana waTimio. Rakanga riri bofu riri rombe. Vakanga agere pazhira. Famba. Verse 47. Iye wakati anzwa kuti ndiJesu. Anzwa kuti ndiJesu weNazareta. Akatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, mira ipapo. Bhaibheri rinoti wakapinda nokubuda Jeriko. Paakanga obuda, kwai Bhatimio mwanakomana waTimio, Bhatimio, son of Timaeus, rakanga riri bofu, zvakare riri rombe, asi wakaziva position, akagara pazhira, paipfuura navanhu kuti abatsigwe, avone zvinoitika, avudzwe zvinoitika muguta, ahwe news, akumbire zvokufuka, akumbire zvokudya, abatsigwewo navamwe. Hama yangu inodikamwa, gara pazhira, position yourself pazhira. Jesu izhira, chinoizhira. Bhaibheri rinoti kuna John 14:6, ndini nzira noupenyu nezvokwadi. Jesu unoizhira, ukamutarira kuna zvakazarurwa, unoti zita rangu rimwe zita rangu ndinoi shoko raMwari. Gara pashoko raMwari, gara panoparidzwa, unobatsirika. Paakanga agere pazhira, akawazhowezha, akabvunza hama dzangu chii chiri kuitika. Kukai ndiJesu weNazareta ari kudarika. Anzwa kuti ndiJesu, haana kukumbira mari. Musi uyu akaziva kuti Jesu paavuya ndava kubatsirika. Hama yangu inodikamwa, wadivo kuponeswa nhasi. Jesu akanga opfuura Bhatimio, akadanidzira kukai Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Nemhaka yakadana Bhatimio akanga anzwa vhangeri kuti Jesu unoporesa, Jesu unorapa mapofu, unosunudza vasingavoni, unosimudza zvirema. Akanga anzwa kuti Jesu muregereri wezvivi, mwanakomana waMwari, unorapa vagwere. Akanga anzwa mukomana uyu kuti Jesu wakanaka, haana chaanokonewa, saka akatanga kudanidzira. Hama yangu inodikamwa, hazvingaitike here pauri utange kudaidzira nechomwoyo mako uti Jesu ndinzwirei ngoni, nokuti Jesu wandiri kukuparidzira uyu muregereri wezvivi, unorapa vanogwara, haana chigwere chinoti itikandi, unorapa michato yaondongwa naSatani, unoyananisa vakapokana. Ndati Jesu wandiri kuparidza uyu unosunungura vakasungwa, nyangwe nemweya yetsvina, unosunungura vakadaro, unopa kubudirira muupenyu. Jesu wandinoparidza uyu unopa mufaro kune vashayiwa mufaro. Jesu wandinoparidza uyu unopavisa vane hasha, uri kudzoka zvekare. Jesu wandinoparidza uyu unotura mitoro yamakore yakunetsa. Saka uchiwa achitaura achiti, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremekwa, ndinokuzorodzai, usasenda mutoro woga. Jesu wandiri kuparidza uyu nderimwe zuva tichamuona achidzika namakore. Zvaka chapter 1 verse 7 noti tarira unouya namakore, meso ose achamuona, navakamubaya navose vakamubaya vachamuchema, marudzi ose enyika achamuchema homwe. Amen. Jesu ari kudzoka madzinodikamwa, nyika iyo ino ndeyemudhara. Jesu ari kuuya komisa programu dzose dzoupenyu. Uchamisa vana COVID, uchamharisa ndege, uchamisa maindastry, uchamisa mabhawa, uchamisa vanogwa, uchamisa upombwe, uchamisa marobha, uchamisa mbavha, uchamisa varoyi. Jesu musi waanouya unouya namakore, omira nechomudenga, oridza hwamanda, makuva otsemuka, vakafa vachitenda muna Kristu vachati ndiye watatu akamirira. Wadivo kumumirira munhu waMwari. Ano mubvunzo, unoda kuti ndikuitirei? Uchi panyika ino unoda kuti ndikuitirei? Jesu ndiyo tariro yedu. VaFilipi chapter 3 verse 20 inoti munhu waMwari, nokuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakamirira nowaka yese uchavandudza muviri uyu wokuninipiswa kuti tikufanane nemuviri wokubwinya kwake. dzokera kuna Marko
ndati uri kuuya Jesu, asi uchipanyika ino unoti unoda kuti ndikuitirei. Rova pavhesi 47 zvekare inoti, come on. Iye wakati anzwa kuti ndi Jesu weNazareta, Eka. akatanga kudanidzira Achiti kudi? mwanakomana waDhavhidhi, Mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Hama yangu inodikama, bofu rombe rakadaidzira, ndinzwirei ngoni. Famba munhu waMwari. Verse 48. Come on. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare. Iye wakanyanya kudaidzira kwazvo. Mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Ipapo Jesu akamira akakudanei, Iya. akadana bofu, Vachiti, tsunga moyo, tarira unokudana. Ndati unoda kuti ndikuitirei, ndo mubvunzo waJesu. Kwaibofu rawa kuti ndi Jesu rakadaidzira on top of his voice, Jesu mwanakomana waDhavhidhi we, ndinzwirei ngoni. Kwaipa vakamurayira kuti anyarare, akatowedzera. Handifungi kuti waidaidzira achakagara, wakatosimuka akati, nai Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndiwireiwo ngoni. Hama yangu inoti kama Jesu waiva nemhomho yaimutevera, gwendo gwakamira tsitsitsitsi, vamira. Amiswa nerombe, haana kumiswa na sabhuku kana na gavhena, haana kumiswa na MP kana na manager, akamiswa nerombe nokuti radana ruponeso. Hazvingavi kwauri here munhu waMwari, udaidzire kuna Jesu uti Jesu ndinzwirei ngoni. Hapana eranda kuigwa ngoni angamisa denga rose rikaburuka kumba kwako rikaburukira pavarume vako. Uti Jesu ndinzwirei ngoni pavana vangu havawirirani, ndinzwirei ngoni pamurume wangu unokara sebere vakadzi, ndinzwireiwo ngoni murapanure mweya woruchiva, ndinzwireiwo ngoni. Ndatahupere mudikani unoda kudaidzira sejaya, ndinzwireiwo ngoni pandinoona vasikana ndishare mudzimai uchandichengeta asingandihedhusi, ndinzwireiwo ngoni mundipe mukomana uchandifambisa munzira yekururama usingazondirovishaya, uchandichengeta asingandisii. Paumendera wako ichi ndinzwirei ngoni. Pabhizinesi rako, paprojekti yako, haugoniwa here kudana, ndinzwireiwo ngoni. Pakudzidza kwangu, Ishe ndinzwireiwo ngoni. Hama yangu inodikama, dana kuna Mwari dzimwe mhuri hadzichawirirani nokuda kwomweya wesvina. Satani angopinda akabvoronga, havachawirirani, havachafonirani, nyangwe kusangana pamameetings havavonani, vakaudzana kure nakure, havachataurirani. Asi rega ndikuudze munhu waMwari, Hebrew chapter 12 verse 14 inoti tsvakai rugare navanhu vose, kuzhe kwavo hakuna uchaona Mwari. Hama yangu inodikama, kana Jesu akasakuhwira ngoni pachivi, unova spiritually blind, akasakuhwira ngoni pachivi, unoshayiwa musha unofanana nerombe, unohwisa urombo. Kana Jesu akasakuhwira ngoni, vakadana ngobofu vakati tsunga moyo, tarira unokudana, famba munhu waMwari. Iya. Ipapo akarasha nguo yake, Amen. akasimuka akaenda kuna Jesu. Jesu akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitireiko? Akati kwaari, Rabhoni. Haleluya. Bhaibheri rinoti pavakati tsunga moyo, tarira unokudana. Kwaibofu rakarasha nguo yaro, rikasimuka rikamanya kuna Jesu. Hama inodikamwa, asvika pana Jesu unopfekedzwa nguo yomutambo, unopfekedzwa kururama naJesu. Hatizoponeswi nenguo dzedu kana kuchirehwa nguo. Mukati mebhaibheri inotaurira kururama kwaJesu, kururama kunouya nokutenda. Hatizoponeswi nezvedu. Rasha mafungiro ako upfekedzwe language yokudenga. Rasha zhira yako upfekedzwe zhira yokudenga. Shoko rinotiro akarasha nguo akaenda kuna Jesu. Jesu asvika pana Jesu, iwe mubvunzo wakataura Jesu dzokorora munhu waMwari. Verse 51. Akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitireiko? Amen. Akati kwaari, Rabhoni. Ndo mubvunzo wandinawo munhu waMwari, unoda kuti ndikuitirei? Ndo mubvunzo wachiri kukubvunza. Jesu waiziva zvinoda bofu, asi wakada kuti bofu rireve zvarinoda. Nyangwe denga pachoisi Mwari hapindiri. Unoda choisi yako. Ukada kunamata ng'ombe
ukada kunamata vakafa asi unokuudza magumo kuti rufu vakakomborerwa vachaita choice youpenyu. Unoda kuti ndikuitirei? Hama yangu inodikamwa, kana Mwari akubvunza unoda kuti ndikuitirei, haikuna kurashika. So mukomana wa John 5 unonzi tora nhovo ufambe, woti handina munhu unondiwisira mudziva. Hausiyo mubvunzo uyu webofu, unoda kuti ndikuitirei? Haikuna kuti kwedu kune zvipambo zvinodya sadza, tinongobona sadza rapera. Hausiyo mubvunzo. Mwari nhasi anoti unoda kuti ndikuitirei sekuruvo kwedu vakanga vakaromba. Aiwa, usiwo mubvunzo. Unoda kuti ndikuitirei? Muriyo kwedu hairovogwi, wangorovogwa unodzoka. Kune muzimu yaririko, hungu ndo zviri kuitika. Asi nhasi shoko raMwari rinoti unoda kuti ndikuitirei. Haikona kupambadza nguva, vanowana mabasa vachidzingwa, kana pabiwa vanotanga kusungwa ndivo. Pane zviri kuitika. Nyangwe ndikaita project haibudiriri. Munhu waMwari, hausiwo mubvunzo. Jesu unoti unoda kuti ndikuitirei? Unoda muchato here gore rino? Iti ndoda muchato rino risina kupera. Ndoda mabasa, ndoda kuti project yangu ifaye, zvandinoita zviendeke, ive yakakomborerwa. Hama yangu inodikamwa, Jesu uno mubvunzo. Unoda kuti ndikuitirei? Ndoda kuti vana vangu varege power, varege doro. Murume wangu titaurirane, tironge pamwe, tidanane. Asi rega ndikuudze zvivo zvewe. Jesu paanobvunza mubvunzo uyu, haana kubvunza bofu riri kure. Akaribvunza rasvika pana Jesu. Usataura uri kure. Varipo vazhinji vanoda muchato, iye achigara nerimwe zimudhara raanovata naro zuva rimwe nerimwe, woti dai Mwari andibetsera kuchato. Mwari haadaro. Munhu waMwari, usakumbira Mwari uri kure, une n'anga yako inokurapa, woti dai Mwari mandirapawo ugwere kwangu. Mwari haadaro. Unoti ndinoda kuti ndikuitirei kana wasvika pana Jesu. Hama yangu inodikamwa, chimwe chaita kuti Jesu asaitira vanhu kusatenda. Nemabhuku raVahebheru chapter 11 pavhesi ra6, kana pasina kutenda, shoko rinoti hazvibviri kumufadza Mwari. Usauya kuna Mwari usina kutenda. Kana watenda kuti anogona zvose, zvava kutoitika. Unoda kuti ndikuitirei? Nokuti unovuya kuna Mwari unofana kutenda kuti Mwari uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. VaEfeso chapter 3, VaEfeso chapter 3 vhesi ra20 pane mashoko makuru. Inoti iye une simba rokuita zvikuru kwazvo. Bhaibheri inoti Mwari watoshumira uyu une simba rokuita zvikuru kwazvo. Tekani zvinopfuura zvose zvatinokumbira kana zvatinofunga, nesimba rinobata. Mwari ngaavongwe. Bhaibheri inoti unoda kuti ndikuitirei? Kukaine shoko raMwari, iye Jesu uyu une simba rokugona kutiitira kupfuura zvatinokumbira, kupfuura zvatinofunga, nesimba rinobata mukati medu. Hama yangu inodikamwa, mubvunzo uchipo. Unoda kuti ndikuitirei? Unoda kuti Mwari akuitirei? Panguva ino, mangwanani ano, masikati ano, usiku uno, panguva yaukateerera mharidzo ino, mubvunzo unoti unoda kuti ndikuitirei? Muudze Jesu. Unoneta here moyo wako? Udza Jesu ega. Kana wamuudza, haasi dambudziko riripo, unotura mitoro, unokugadzirira upenyu, ramangwana rako rakajeka. Chimwe chatingakumbira, hama yangu, inzira yokuinda kudenga. Chimwe chatingakumbira, kupatsanura pakati pezvakanaka nezvakaipa, sezvakakumbirwa naSolomoni. Akumbira njere, Mwari wakamupa. Ana kumpa izvozvo zvoga, kukaenda wedzeravo pfuma yakadarika kudarika zvawakumbira, nokuti wakumbira chinhu chakanaka. Hama dzangu dzinodikamwa, Jesu unoti uyai kwandiri. Unoda kuti ndikuitirei? Kana ukamuudza unokuitira. Vanoda kuinda kudenga, wadi kusumudza moyo wako kudenga, vanoda kudzikinugwa, vanoda kugadzirirwa, nyaya dzavo dzanetsa kwemakore, usareva uri kure. Uya pana Jesu sebofu rasvika. Mubvunzo unoda kuti ndikuitirei? Chireva. Tell your own story. Ndava kunamata newe munhu waMwari. Usabva pana Mwari kusvika wamandayarira. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, ndoda kutendai navateereri vakateerera shoko renyu, vagwirei kunjodzi dzerinopasi. Vane zvishuwo zvemwoyo,
namazero nokusiyana kwawo. Itirai vanokudai Mwari vakwedera pedo nomuchinjikwa, vakatura mitoro yavo, vakaparadzana nezvivi, vaitirei zvavanokumbira, vagadzirei vachipano panyika, vakasiya zvose vakakuteverai. Vana Pita makati hakuna usingawani zvine zana panyika ino nenyika inouya. Tatenda Mwari nokunzwa munamato wedu. Chikomborerai vana venyu nesu tose nerimwe zuva muchiuya, tiponeswe muzita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Babangisi leta kuwe Mungu msizi wena Bangisi sitanga kuwe Inga yanga pina Namhlanje ngiyakolwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo ngalisiwo ukholwa kwami ivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje